Dumela bakhulu, the nyame Tijan is back ngemsana ndadzoka manje ndakanda kusuwai nyaya ndava nayo nhasi panapa ndeyekusiya chigaro kwapresident Emmerson Mnangagwa kwavari kuda kuita kana kuti kwavari kutarisira kuita muna 2028 kuri kukonzeresa zvinhu zvakawanda. Uri kuona vanhu vakawanda vakutotanga kuda kudorwisana. Kune rimwe timu rera vachiita maloyalist ekuti 2030 idi vanenge vachiripo. Ndikukutaurirai chokwadi vanhu ivavo tichavanyarira, honestly speaking tichavanyarira because vanotanga kutsamwisa munhu anenge achida kusiyirwa chigaro ichocho vakuti vaida kuchita maloyalist auyo kureva kuti inini vanga vasingandisupport kuti ndinge ndichisirwa because unoziva kuti unogona kutofungidzira like zvatiri kufunga tese semazimbabwe kuti retired general Chiwenga ndivo vachapinda ipapo president. Itime ka 2028 patone makore ka ipapa hatizive kuti kunenge kwaitika zvinhu zvingani kana kuti mhepo dzinenge dzasumuka dzingani. Vamwe vari kuti timu kasikwere inogona kuuya ikaita skillful ipolitics futi zvinoitika hativarambire vanhu ivavo mapolitician ndo zvavari. Saka tikatonzwa kunzi ninga anogona kudai hatimbozvirambe zvinhu zvinogona kuitika ende vamwe vari kuti iwe kuna ana Jonathan Moyo vakaenda nehuko vanogona kuzouyo vakuda kutanga kuita skillful ravo rekuti vadzoke mupati zvinowanika ende futi imomo mupati macho mind you mune vamwe vanhu vekutoti vane brain dziri sharp dzakapinza ende kunotone vamwe vanhu futi vekuti vatakatonzwa vachitombo challenge vachiti aiwa isusu takanyatsorwa hondo vachitotaura kuti general Chiwenga havana kunyatsorwa hondo ameno nyaya dzacho mataurirwa zvaito ini hangu hondo ndandisiko but ini ndaingonzwa vanhu vachingotaura vamwe vachitoti aiwa tioneka mapapers enyu ekuti kuti makanyatsorwa hondo ameno nyaya dzavo dzavanenge vachingobvondorana mabudiro edzei dzichingoita aya. But anyway muri yeZimbabwe nyaya yese iyoyo tichaiona makore atosara iwaya mashoma yeze 4 years takutopusha kuti tipinde munana 2028 momo pachazonoitwa mamwe elections kana kuti vachizosiya chigaro sekutaura kwazviri kuita. Tine zvakawanda zvatichaongorora ipapo ende tichadzidza zvakawanda. So nyaya panapa ndekuda so yakamira yakadai so masangano andiri kuita iri kunzi announcement comes amid persistent efforts by some supporters within his party ZANU-PF to amend the constitution and allow Mnangagwa to run for a third term. During a groundbreaking ceremony for a new cricket stadium in Victoria Falls, Mnangagwa spoke in Shona expressing his thoughts on retirement. When I looked around, I realized that several businesses will be established here, such as butcheries. So I thought that since I'm about to retire, I will venture into livestock farming and sell the cattle here and make money. The unexpected declaration stands in stark contrast to the recent push by certain ZANU-PF activists leveraging their 2/3 majority in the National Assembly secured after a series of by-election post the August 2023 general elections. These activists have been advocating for a constitutional amendment to extend Mnangagwa's tenure. Despite these efforts, presidential spokesperson George Charamba has firmly denied any plans to amend the constitution, emphasizing the of the existing term limits. This dismissal reinforces the notion that Mnangagwa's tenure may indeed conclude as originally stipulated, marking a significant shift in the political landscape. Mnangagwa's remarks have sparked widespread speculation about the future leadership of Zimbabwe, lightening the internal divisions within ZANU-PF and the uncertain path ahead for the nation. News Zimbabwe ndo kurikubuda nenya izimuri Zimbabwe so iri kubva neku ZimAI ne News Zimbabwe ndo vabuda ne nhau idzodzidzi but hazvisi zvinyowani. Makaona mese video karingotenderera president Mnangagwa vari kuVic Falls kumusiya tunya kwa vaiita zvokuti stadium ikoko ivakwa vachiti aiwa panapa pandanga ndichiongorora ndichiona kuti panapa pachava nemabhizinesi akawanda pachaitwa mabutchers saka ndinenge ndakutouya ndichitengesawo mombe dzangu kana ndaretire ndichizowanawo mari. So ndo nyaya iripo but pakuzosiya kwebasa kwavo manje ndo pandanga ndichitaura papa ndichiti vari kutarisira kuti ndo vangangopinda apa but anyway pari kunzi manje iwo obvious vari kusiyira wavo general Chiwenga zviri pachena chichi but because inini unoziva kuti nyaya dzemuZANU-PF nezvinhu zvemuZANU-PF nguva yese ndaitofungidzira kuti general Chiwenga munhu wekuti is powerful zvekutodaro muZANU-PF ndozvindaingoise ndo ndaifunga because munhu wekuti aiwa takatomuziva ari kuarmy kaarmy ndo yanga ine power yese takatoti iwe army madhezi ana Mugabe aya paakazosvika kanzi akudubura Mugabe abvisa Mugabe takabva tatongoti army but
when it comes to politics jazvo chitsotsi chepolitics kana kuti maskillful epolitics ndiri kuona kunge vachiri kumashure mbijana. Pane rimwe timu ririmo muri kukwikwidzana racho rakangwarisa rine maskillful ekuti rekedza timboona zvedu but ndikukuudzai tikuzizira semazimbabweans tiri kuexpecta zvatiri kuexpecta kuti aiwa uyu ndi obvious ndiye achangosirwa, but inini mark my words ndiri kukutaurirai maonero andiri kuita nyaya yekai pachanetsa ende pachapisa